Sakala innocent. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti Tezvara vanoda pfuma yavo mombe nhatu mbudzi nhatu ne$2,000. Nanombodzako chitupa nemari yedare. Mutaura izvozvo chibharo chenjerai achitaurira kuna Sakala innocent. Taurai tinzo Tezvara. Mambo. Ndakaningirira baba vachafamba vakuru saka vane pfuma ndakaiti kuna mambo unoinini kudawo pfuma yangu kune mukwasha wangu Innocent Sakala. Akagara nemwana wangu makore akati wandei vakaita vana vairi asi mukwasha haana chaakandipawo saka nhasi ndiriyo kwamumbe ndimanibatsiro kuti mukwasha wangu andipawo pfuma yangu. Anonzi ani mwana wacho akagara naye? Pamina Kubva. Ari munomwe. Wachiri wese here? Vakasiyana. Vakazosiyana. Makazenge makambogara here muchitaura zvepfuma kana kuti hamuna kumbogara? Takambogara. Mukanyorerana? Saka zvangofana kuti hamuna kugara kana pasina chakaitwa. Nokuti dai pakambogara maiva nezvinyorwa. Saka hapanai kumbogara ndiko. Saka anove madamages aingawe pfuma nekuti hamuna kumbenge makagara muchiwirirana. Saka madamages hamunoda kuti muripirwe. Hanzi toda kuripirwa madamages emwana wedu awakagara naye. Nekuti hatingati pfuma ndawamusiri mese. Handiti? Pamusoro ichi makusoro ivangu nyaya yacho ndikuinzwa, asi inini ndachikumbira kuti mumbondibvunzirawo kuti mudzimai wangu wacho wandifana kuti ndibvisire ingava damage kana pfuma yavari kutaura ambori kupi. Takutongoipinza kudare kuti muchibatsire munhu waapindura waabvunza kuti dare ribatsire. Mindura yake kunyangwe mukadzi wake akarodzwa kana akaita sei patikana pachiwa nyaya yemadamages inyaya yekuti akambomutora akamuita mudzimai wake ndofunga kuti vaisi ndozvokutaura kuti akazorogwa here kana akazoita sei. Handifunidziri ingave madefense yekuti achakwanise kubhadhara zvokudiwa. Ndozoda kuti mbudzi atsanditogonera kana chii ichokwadi here kuti wakaita vana 2 napamera? Saka kana wakaita Tezvara wanoda kubhadharwa madamages avo ezvawakaita, panodiwa zvinodiwa zvirango zvewana iwawo wawakabereka pachiumbwe chedu. Right, tomubatsira chii chinobhadharwa pane madamages tisapedze nguva yedare. Mambo tari madamages pautoda yababa, mombe yababa nemombe yamai nembudzi nhatu neimwe yekuti pamwe anga aine umwe mwana here kana kuti akanga aine anga aine wakewo saka mombe nhatu. Nembudzi nhatu dzemasungiro ndo madamages aunobvisa mombe yamai nekuti vana vaiwavo vanotopa mutodiwa mombe yamai, mombe yababa nemombe yematyoro. Handi mombe nhatu, mbudzi nhatu ngedzekusungira vana vavo kumasungiro. Ndo zviro zvaunofanira kuti ubvise. Makosi mabvisa mari yemakosi masamoni $90 kuita $120. Right, hanzi 120. Pamusoro mambo pakaenda mudzimai wavo akanogara mamanzi achinzi akuenda kunogadza dambudziko rewavo asi haana kudzoka.
then ndazomufonera ndichiti wapapi nenyaya kudzoka kumba. Mukadzi wangu akanditi ndakawanikwa. Ndikamuti kana wakawanikwa hazvina kushata ina handidi zvino izi newani wakasununguka kuya kuzotora zvinhu zvako kumba zvawakasiya nekuti akasiya nezvake zvese. Wakazouya kumba wasina kunditaurira wangowanika wasvika wakati isusu pano tauya kuzotora zvinhu zvemwana wedu sekutaura kwawakaita. Ndikati wongu bozi kana makamurodza handikwanisi kugara nezvinhu zvake. Asi wakati hatibvi pano tisina chatinacho. Ndakavapa mari ndikavapa mbudzi wakatora wakaenda. Wakavapa mari? Ndakavapa $100 ndikavapa mbudzi kaiwe kekutanga. Waenda wakagutamba mwedzi mumwe chete takawirirana nyaya yemombe 2 handina kuramba. Ndikati ndokupai asi ndokupai tichimbijana. Wabva waenda vakazodzoka muna August vakadzoka muna September ndobva wadzoka wakauya kumba inini ndandigare kundogara kwadai. Wakangonzi wasvika kumba vakati ndikafonera vakanzi vanhu vako vaita sei vauya pano vari kuda mari yavo yekutaurana kwamakaita. Ndikati izvezvizvi mari yandinayo handina mari yese yekuti ndowapi pamombe 2 dzavari kuda pandakambovapa 100. Then mari yandinayo izvezvi kuno kwarari $100. Inini ndandisipo asi iwo ndandisiri futi kumba. Ndobva ndafonera sekuru wangu vari kumba. Ndikati endai mumba pakati munotora mari mupachi awa ndo vanga vari kumba. Awa vanditi kana iwe uine mari chipa munin'ina wangu ari kuHarare mari yacho. Takaita saizvozvo munin'ina wavo akauya kumba akasangana pagrenora pamashops akapiwa mari kekutanga. Kechipiri ndobva waenda. Kechitatu mwedzi wapera uno weekend yekutanga kwemwedzi yanenge 4-5 here wakaenda futi kumba. Havana kundiudza futi. Ndakazongonzwa kuti wasvika wakaenda Friday, Saturday, Sunday vakazobva Monday vari kumba. Wakati ndauya futi ndatumwa nababa kuti ndizotora pakasara paipa. Inini handina kuramba futi inini zvekunetsa nawo ndasinga. Ndikati handisati ndatsvaga mari asi izvezvi sini mati hamusi kubva chiregai ndikutsvagireyo futi mbijana. Ndikati munokwanisa here kukwira muye mutoro kandi aiwa iye uya wamakapa ipai futi iye. Ipapa vakazoenda kunomupa ndini mbuni. Ndikasangana naye paboka pari kugadzirwa raundi paya tikafonerana kuti ndakumutambidza mari. Wakabva wati hazvina kushata mutambidze mari. Ndichingopedza kumutambidza mari wakabva wachinja futi wakati takutobva panapa ndikuda kutora futi munhu wangu ari kumba ndichisangana neuyu. Wati inini pano ndakutotora futi mombe zvemari zvatawirirana zviya zvimwe chete wana mama nababa wabva wanditi usazibva watopiwa zviva zvapera. Wanditi futi ndikati inini izvezvi handisisina. Saka zvatokwanisa kuita imimi endai henyu kumatati tinogadziriswa kumadhivozi murongoti mukagaragara mowa matowera ndokupai mukagaragara mouya ndokupai chiendai henyu kudare tinogadziriswa. Ndobva wabva wazouya kuno. Pechitatu makasangana paboka wakavapa mari? Ndakavapa $150. Wakavapa $350 nembudzi yawakanditorera kwawakaona. Nembudzi 1. Paid 350 plus 1 goat and it. Right. Pamusoro ndoda kuti nditaure zvishoma pane zvekutaura. Kana zvakaitika hatichadi kuramba tiri murungano. Makapuwa here mari inoita 350? Otherwise munopuwa. Makapuwa mari inoita mari Pekutanga wakapa munin'ina wangu $100. Watovati uyai kugrinora kuti taura mari yamakapuwa yakasvika kumba iri $85. aiwa kana munin'ina wako wakapuwa 100 wakazoita zvawakaita. Kechipiri vatafonera futi nawo vaita $100 kwete $350. Mama ndoke wakapuwa $200. Mbudzi yawakabvisa zvicho wakabvisa mbudzi kunditi story tsano mushure mekunga wada nduro wataenda Pamba. Iwe ndo wakafunda mudzimai wavo kuti uya utore angari mudzimai wavo chiuya ubvise zvinhu zvako inini ndani mukadzi wangu. Okay, saka pakabviswa mbudzi $200. Avari kuti mbudzi $200 pawakauya vari vega ndakatombovaudza. Makatorerana here? Pese vairamba kuti aiwa tirikuita zvinhu zvimurudo mukwasha mukuyu tingarambe tichipedza iyo tichinetsaka. Mukwasha mukuyu hauperi kudyiwa
totora $200 runzi naTezvara wakatambira nembudzi 1 yawakatambira. Saka mombe dzedare dzinoita 350. Mombe yedare zvichireva kuti pamombe 3 dzawanzi kubhadhare kana iri mari inoita 1400 1050 anditi nembudzi 3 kana mbudzi wakatobvisa kwasara 2. Saka pa 1050 tobvisa 200 kwasara 850 nembudzi 2 ndo zvavasarirwa kuti ubvise 850 nembudzi. Imimi musaende kune mukwasha muchindoita zvamunoita extortion yamakaita ine jeri. Ine jeri manzwa here imimi. Musaende muchienda muchindotaura muchidaro akandomhangara extortion munouya muchisungwa muchipika kujeri neextortion. Pachirungu anoita extortion iyo yokuenda munhu uchindotora zvinhu wega uchindoita ransom munhu kubata ransom munhu uchitaura kuti ndipe mari handipi pamba pako izvozvi. Ndosaka kuine matare zvamaita kuya kumatare zvirizai mukazoenda munosungwa neextortion. Masungwa neextortion munondopika mujeri. Saka isu tangozotora saTezvara kuti hatingaitori semhaka yamakapara, but in future maakuziya mutemo mukazviita munobatwa neextortion. 850 plus mbudzi 2 unozvibhadhara rini USA. Inini ndingangoti mapira andaikwanisa kuaita ndo andaingoaita. Handiziye because handiendi kubasa, ndinowana ashoma pashoma because ndikada kuwati ndowati mangwana akasvika neizandana because handiendi kubasa mombe dzacho kuti handina. Alright. Mbudzi hauna mbudzi 2 here kubva mbudzi? Mbudzi kunogona kuwanika 1 zvarini. Kana ukakwanisa kuenda kunotora unokwanisa kunotora 1 ndo ndoengo. Right, nhasi mowa mapfuura muchindotora mbudzi 1. Munodaidza sabhuku varipo mowa matora mbudzi 1 munopuwa tsamba namabharani yekundotoresa mbudzi iyoyo handiti yobva yanyorwa. Then kosara mbudzi 1 ne850 mwedzi wega wega plus makosi mati 120 handiti plus makosi 120 inobva yaenda mu970. Pari panyaya yemakosti inini ndori nawo kuti because iwo pawakauya wakagara 3 days ndichivachengeta 4 days ndichivachengeta kubva kwangu ende ndakavapawo mari yebhasi. Tataura kuti mukwasha mukuru hauperi kudini, hauperi kudyiwa, hauperi nekuti uri mukwasha ucharamba uchingozodyiwa chete. Izvi hatisi kuti watiputsai ukama kana muputsai nekuti kune wana varipo handiti. Saka unotoramba uchiwachengeta ndiwana Tezvara wako, but isunga ukama yatiri kuita handiti. Isunga ukama hayo but yona imwe yacho mari yandakatobvisa yarambwa futi. Dai waipuwa mari sisi, dai wakauya pawakaita extortion yekutanga kudai wabva kudari kuti pano warutondikama kuno matara aikubatsira, but semukwasha wakatongodyiwa handiti. Saka pa970 unobvisa $100 every month kusvika mari yapera kutanga mwedzi January. Right, tapedza imhosva yawauinayo wochitondosenza uchiziva kuti $100 every month. Tapedza ijudgment nichinda $100 mbudzi 1 handi mondotora. Saka
isusu tazotokumbira kuti tikasike kupindwawo muno munoda kuti vasike kumbula nakona kuti tobatsirwawo sei hanzi mondotora kwenu endai mundotora kana aramba akazochinja sinzi makumhanya kuti azonyore mapepa ende soko zvinotora time mopuwa tsamba efoni yamabharani momufonera kuti tapuwa chimbudzi kuti mubva mhanye mabhazi enyu akubuda handiti mungazosiyiwa kana asina ukaregera kuwapa mbudzi nhasi dare riri kuzosimuka roya rotora mombe pamba papa pawaberekwa wavo izvozvi handiti saka unenge wauchuza zvaunoda $100 every month mwedzi waunozopedzisa 70 obva wapedzisa nembudzi obva wapedza saka 9 months 10 months to pay okay chisimba here